Baba, baba, ndipei 20 ndikuudze kuti mama vairara nani mimi musipo. Wauya zvakanaka mwanangu. Torai tori 200 mukati umo mubriefcase rangu. Tore 200. Okay baba, regai ndichikuudzai. Vairara, ini ndairare pasi, ivo vairara nasisidhori pamusoro pemubhedha, ndairare pasi. Nekuti taitya takangonzi tirare murumu mumwe chete. Ndizvozvo chete baba. Wadini koriba newe waisibi ndi boss edzapo pachimutengo wakaita waniwo.